Anharo musikanzwadi. Amen. Tinokugamuchirai mose kuplatform yedu zvakare pahoportal patinongokurukura nekuda kwekunaka kwaMwari tichingojeuchidzanawo kuti upenyu ndewaJesu uye kunamata, kunyengetera, kuverenga bhaibheri nekungosimudzirana paupenyu hwemukirisitu kuti tingoenkarejanawo kuti tirambe takangobatirira pana Jesu. So we welcome you mese kune kwamuri kuteerera ikoko. We thank you for taking your time to even listen. Tinovimba mukuitirwawo zvakanaka. Mwari varamba vachingokuitira zvakanaka. I want to welcome Sidorine and Sis Chipo as well kuzuva ranhasi. Mwari vatitenderazve kuti tinge tiri panzvimbo ino. I'm just going to start mazano ndokuverenga kuna Matthew ari kungondiitirawo zvakanaka. I think I shared a little bit last time on Matthew, but I just want to go back again to Matthew 1. To highlight some of the things that I learned pandakaverenga scripture iyoyo. But zviri nonzi chandiri kuona ukaramba uchiverenga Matthew anonyanyotaura zvakanyanya zvokuti mweya mutsvene Jesu, vaishanyira vanhu vavo vachitaura navo zvakanyanya. Vanhu vaisangoenda vasina direction yaibva kuna She, either through dreams, even pamwe anogona kunge akangoti and the angel of God appears to them. Saka chiri kungondiitawo zvakanaka kuti eziwo ukatarisa unoona kuti Jesu vainyengetera zvakanyanya. Uri kunana uchitarisa wakuzoenda mberi uri muNew Testament vainyengetera zvakanaka. Vaingonzwa kuti pamwe vaingoti poyei neapa vasiya vadzidzi vakutombonoti nyengetere, vaenda pamberi mbijana vombononyengetera, kwakunodoka zuva vainonyengetera, achiri mangwanani vainononyengetera. And I just want to encourage each and every one of you kuti dai Mwari vakangotigonesa kuti isusuwo nemwoyo yedu ishuwire idokwairire kunyengetera as much as God used to do it. Because ukaona kuti ukagara uri pakunyengetera, that's when the angel of God appears to you vachikuudza. That's when the Holy Spirit speaks to you. That's when even muhope, God gives you direction muhope vachingokukundisa zvinozotranslata into your natural life, into your physical world, yekuti you are starting to see those things zvichibuda. Saka dai Mwari vangotiitira zvakanaka in that kuti kunamata, that's also something I'm just working on kuti ndoda kumboti ndikunzwei Mwari, ndimbongoona the angel of the Lord ichiappear kwandiri, Mwari muchingotaurawo neni kuhope. So on Matthew chandoda kungoita highlight zvakangondiitirawo zvakanaka. Ndakanyora pano ndikati when a man marries someone with child, they will respect their dignity. Ukada kunzwa pana uri papo Joseph handiti akanga achidanana naMary, but vanga vasati vazivana. Mary obva ataura kuti aane nhumbu. Joseph anonzi akatongofunga mumwoyo make kuti ndofanira kuti ndisiye Mary uyu zvakanyararira, because mimba yaanayo haasi yangu. Kuona kuti rudoka ndopandakazoona kuti love is very considerate. Josefa haana kuda kungozonyadzisa Mary nemaitiro atinoita isusu mumazuva edu ano, not ndoda kutomunyadzisa musikana weyo, vanhu vese vachaziva kuti nhumbu yaanayo haisi yangu. Kana kuti mwana uya wekutanga pamwe wakazororana nemumwe munhu anga ane mwana wake but mukazoita vana mese, but unofamba uchiudza vanhu kuti wekutanga uya haasi mwana wangu, uya akauya ane mwana wake, handimukona. But ukada kuona apa Josefa anonzi afunga mumwoyo make, nyange aisafunga zvoda kunyadzisa Mary, aifunga zvoti achamusiya zvivi zvakanyarara. Ende chandozofara ndezvekuti the angel of the Lord inozouya kuna Josefa imudza zvauri kufunga izvi, yomutsanangurira mamiriro akaita mwana uyu. Josefa anoda kuti aitya Mwari oteerera ogara naMary.
Saka I just want to encourage even for vanhu vaye vari kuchengetawo vana vemadzimai avo kana vari kuchengeta vana vevarume vavo. Hazvina kunaka kuti unge uchingoshambidzira kuti uya hasi wangu mwana murume wangu. Ko zvamuri mese makaroorana, that child isn't that child supposed to become your child as well? Saka dai Mwari vakangotibatsira, just to understand that and to love our partners with dignity, to consider them whenever we're making decisions dzatinoti ndoda kuti zvakati kana uri kufungei. Consider your partner kuti nezvandichaita izvi zvichanozoratidzika sei, munhu wangu anozooneka sei. And then panozonzi Jesu, the angel of God, inoapia kuna Joseph. Yaapia kuna Joseph, hanzi inomuudza zita remwana. Ndakapafarira ipapo ndikati Mwari so zvavanoitaka vanokupa imwe inonzi chi imwe ona so yausina kumboshandira isi yako. Ende kana uri munhu ane rudo, kana ari munhu anokonsida vamwe, kana Mwari vachida kungokusumudzira zvako, vanongokupa imwe ona isina kungofanana, isina kujairika nje. Vanoapia kuna Josefa, ndo vanoudza zita remwana, kwete Mary. Havaudze Mary zita remwana, vanoudza Josefa zita remwana, kuti pazvinozonzi nai baba vomunhu tiudzeika zita remwana, havazoti mheno bvunzai amai. But vanopuwa, Josefa ndiye anopuwa zita remwana, kuti kana mwana azozvarwa azomuti Jesu. Mwari anomupa ona iri pamusoro yekuti anozopiwa mbiri yekuti ndiye baba vaJesu, Josefa, nekuda kuti Mwari vangomurangarira uye mwoyo waJosefa wagamuchira ukateerera shoko raMwari. Saka dai Mwari vangotibatsira kugona kuteerera, kuti take heed of his word, nekuti mushoko raMwari mune upenyu, mune ona, mune kunaka, mune kusumudzirwa, mune hatingambozvipedzi mushoko raMwari. And then ndakaona zvakare kuti baba, iwewo baba uri kuchengeta vana vemudzimai wako, kana iwe mudzimai uri kuchengeta vana vemurume wako, haugone kuzviita wega kana Mwari vasina kukubatsira. Because unozoona kuti Josefa azosasiya Mary, it was because he had gotten a visitation from God. Saka after aona the visitation from the Holy Ghost, ndo paanobva azogara nemwana achizova baba vaJesu, vari baba chaivo vasingati vasisina kufunga kuuya but vamira sababa vemunhu vemwana iyeye. Saka dai Mwari vakatibatsira kuti ngatinamatei tikumbire Mwari vatipe uchenjeri, vatipe the strength even to be able to be a child a child kune mwana wawaadopta from your wife wawazorora nevana vake, or from your husband wawarorwa naye ane vana. Ngatingonamatei, because Bible rinotaura pane panoti it's not by might nor by power but by my spirit, says the Lord. Saka hatigone kuita anything that is good kana tisingabatsirwe naMweya Mutsvene. Saka I think that uyu Josefa anozongopuwa rudzi rwaJesu mahara, ongosumudzirwa. Saka that zvakangonditirawo zvakanaka, obva ona kuti Jesu he is the way, honestly, the truth and the life. Saka dai Mwari vakangotibatsira panonzi pachapter 2 pavanozenga azozvarwa Jesu paya, vanoudza Josefa zvakare kuti haikona kudzokera nekuya haikona kuenda nenzira yakadai oyi, enda kwakati nekuti mwana achengetedzeke. Even asvika munzvimbo area yavangu achizoenda kunogara, vanonzi musaende kunogara kwakadai, garai uko kwakati nekuti mwana achengetedzeke. Saka ndinoshuwirawo nekuti ndiwanewo mavisitations akadaro naMweya Mutsvene. Imagine being told kuti nhasi pauri kumuka chenai, famba wakadai, kana uri kubasa ita so. Ndiri kushuwira dai Mwari vakandisvitsawo pamalevels akadaro iwawe, kuti ndinzwe Mwari so much in my life, uye upenyu hwangu huvandudzwe nekugara zvichishanyirwa naMweya Mutsvene. So that's what I just wanted to encourage you guys, kuti ngatitsvakei Mwari, ngatinamatei. Pane yandakambonzwa, handichaziva zita rake, anonzi one of the legends of faith, ainzi
hanzi akanga akazvipira kuti every hour of his life anoita 15 minutes of prayer. So aiti hanzi ine handigoni kushanyirika kubva kwangu uchida kuti unoda kuona TV, because kana ungochiona TV kana dza3 o'clock TV ichambodzimwa moitwa prayer. Saka dai Mwari vakatigonesa kuti we have those snippets during our day where you just find time to be with the Lord, where you seek him. Mwari vachingotaura muupenyu hwedu muzita raJesu. Amen. Amen. That was so Ah, powerful. Ndaitirwa zvakanaka panyaya yeprayer, especially pawataura kuti Jesu vaingoti vakagara-gara vongozvomuka kuenda kunonamata makomo or wherever. Saka it's so powerful, for our lives to be prayerful people. Pane vhesi yandafunga kuchiri kuna 1 Thessalonians 5 verse 8 inoti hanzi, be thankful in all circumstances, for this is God's will for you who belong to Christ Jesus. Saka, sorry, ndafunga kuti be prayerful, mwe version not be prayerful. Saka kukosha kunamata kwakatikoshera zvakanyanya muupenyu hunoyu, nekuti yes. panyika patinogara pane vhesi inotaura kuti hanzizvo, I think ndekuna Revelation kuti tarisa wakaipa akandirwa pasi. Saka nekuda kweizvozvo hatikwanisi kugara tisinganamati, because kana uri mutendi uri munhu akatoteiwa kare kuti wakaipa akandirwa pasi. Kana imagine kana usinganamati, it's very dangerous actually. Yeah. So ndachitofunga nenyaya yanga uchitaura yaJoseph chenai kuti izvo Mwari vakamuti like tora mwana utize, ndobva vamuti izvo the other part vakamuti ningirikini usarambe Mary because mwana wakatakura ndiyo mweya mutsvene, vachingotaura naye. Saka ndaichinofunga pawanga uchitaura kuti izvo there is no way you can hear God usina kubuild a relationship naye. And there is no way you can understand or you'll be able to know kuti Mwari vari kutaura kana usina kunge wajaira kubuild a relationship yako naMwari. Tikatarisa nyaya yaProfeti Samuel ari mudiki, pane paakadaidzwa naMwari, ndofunga 3 times achimhanya achienda kuna Profeti Eli, afunga kuti Eli ari kumudaidza, because anga asingazivi kuti ndiani ari kumudaidza. Saka obviously this Josefa uyu anga achitori neukama naMwari, to the extent that ainzwa Mwari pavanotaura kuti ita zvakadai so, regera kuzodai so, ita izvi. So it's so important muupenyu hwedu kuti tinzwe Mwari. Sezvataurwa nachenai kuti kana uri mubereki tomboti akaadopta mwana kana kuti akafosta mwana, you need the love of God to be able kuda mwana ese wako. Because ndichikura ndaingonzwa nyaya dzakawanda, even nanhasi we still hear nyaya dzinotyisa dzokuti vana mai kana vana baba mabatiro avanoita vana vaye vakaadoptwa kana kuti vana vemukadzi kana vana vemurume zvinotyisa, like the way some of these children are treated hazvina kana umwari. Vamwe vanotreatwa daro nevanhu vaMwari chaivo, vavhangeri, vana mai vevhangeri chaivo chaivo, kuti anomubata neimwe nzira yekuti haazi mwana wemurume wangu. So why must I care for, kuti anotomuratidza pachena kuti iwe hauzi mwana wangu, kuti anoitira zvakanaka kune vake, like the blood children, anditi vake vachitambudzika, I mean the other ones vachitambudzika, and it becomes so obvious to them. But the sad part ndezvokuti munhu yapa anozochembera akuda vana vaye vaimbodadira. Saka hazvina kana musoro, because vana vacho vaunodarira ndo vachakuchengeta. I strongly believe kuti shoko iri pane munhu rakananga, because hatina kumbera taplana kutaura shoko rakadaro. But our message haisi yecondemnation, ndeyengoti Mwari ndo mubatsiri wekuraisa vana ivavo. Vana vanenge vasiri vako, only God can help you, only God ndo anokupa strength newisdom yekuchengeta vana vasiri vako, because it's not easy. It's not easy for anybody. Hatimboda kunyeperana, but asi Mwari vakakubatsira, vanokushongedza nerudo rwekuti iwe unotozvibvunza kuti
ndini hero, like I never used to be like this, but now Mm. I'm able to love these children. Ndotora kunge vangu mufungi. Good. Saka Mwari Good. yoga ndo vanogona izvozvo. Saka shoko iri rinokuti pane munhu warakanangana naro. Saka hatisi kuenderera mberi nhasi vadikani, taperera pano. Da kukutendai zvakanyanya Yes. nekuzonzwa this video. Kana maitirwa zvakanaka, musakanganwe kusheya nekusubscribe nekulike mavhidhiyo edu. Tinokutendai nekutisapota kwamunoita. Murambe muchiitirwa zvakanaka. Tinovimba kuti muchava nesvondo rakanaka. Mwari vakuitirei zvakanaka. Mangonamata muchibhara. Okay, hanzi ndinamata. Baba, ndinokutendai kuti makanaka. Pane vamatotaura navo nhasi, Mwari, vamuri kudzoreredza mwoyo yavo, uye muchavabatsira imi Mwari mweya mutsvene. Shoko renyu ndozvarinotaura kuti makatipa Mwari mweya mutsvene kuti ave mubatsiri wedu. Saka tinokutendai Mm. nekubatsira vanhu venyu, kubatsira vana venyu vari kustruggle in that area yataurwa mushoko, Mwari, pamusoro pevana. Vabatsirewo nekuvashongedza nekuvapa rudo rwenyu, nekuti imi ndimi rudo rwacho. Saka tinokutendai panguva ino kuti shoko renyu riri kuzorapa mwoyo mizhinji, riri kuzodzoreredza pakare, riri kuzorestore marelationship. Nezita ramupo Jesu mazviita. Amen. Amen. Maita basa vadikani. Bye. Bye bye.